Nokuti chitunha chine kodzero yacho, hachingotakurwi kusvika vagadzirisa zvese. Vagadzirisa zvese, vachibva vati ivo vakuchienda kwaChihota kunova ndokumusha. Vakwira motokari, vaenda nemunhu kumusha. Vanhu vari parufu vari kuchema. Kumapast 9 dzekuseni, pana amai vakaonekwa vachinokora ivhu padoor remumba mune chitunha. Ndeve ukama here kana kuti? Havasi ukama. Munhu angouya pai parufu, asi ari mugari wemuchi wemunzvimbo. Vanhu vaona mai vave, ndikuzobata mai vave. Ko mai, zvinhu zvamatora izvi mazviita sei? Ah, ndangotorawo chichi. Ah, wo alright, vatorerwa ivhu rereka, ndobva vagaragara. Kumapast 2 zvakare, mai ava vachibva vaonekwa zvakare vatora ivhu, vatoisa mune rimwe bepa. Vanoziva flour, imwe kambani yeflour ine bepa rayo, ndo ravakanzi rakatonyorwa kuti Bhozhongora flour. Ndo mavaisa imomo. So pakutanga paipai pakaisiwa vanhu vakanzi vamonitei mai ava. Tarisisai. Vatarise, nokuti vane mashoko vakataura ekungoti vakazvikavhira kavhira. Vanhu vakati, "Ah, alright." Ndobva vanzi tarisisai, ndobva vatarisa, ndobva vazobatwa zvakare vatotora ivhu riya riya, vatoisa muhembe. Zvikanzi, "Mai, imo mukutora ivhu iri chii?" Mai ava ndobva vashedzerwa sabhuku nevamwe. Zvikanzi, "Vanhu, taurai nyaya yenyu." Zvikanzi namai ava, "Regai ndikuudzei, haizi nyaya yekuti ndatora panapa pazvinhu sezviri kuitika izvi. Vane munhu wavakataura kuti kune munhu akandirwadzisa, ende kutori nevhidhiyo rimwe riri kuteerera rine chimwe chikamu chemamwe mashoko mbuya ava vachitaura. Mbuya ava vana murume, vanogara vega munzvimbo mavanogara umu. Mune mukadzi wavakataura kuti inini handina kunokora vanhu vese, kunyange pachitsikwa nevanhu vakawanda parufu. Ndiri kunokora mukadzi nhengi. Murume uyu mukadzi uyu akandirwadzisa, ndakasara ndichitambura nevana. Iye aita sei? Anditorera murume wangu. So ndiye munhu wandiri kuita sei, wandiri kunokora tsoka." Apo pakaitika zvinhu izvi, pakatanga kuzviita zvinhu izvi kumapast 9, mukadzi uya aitaurwa uya akauya kumapast 2, asi vakanga vatonokora kudhara. So vanhu vakanetseka, ndobva vatorerwa ivhu riya riya. Mukadzi wavari kutaura uyu haagari munzvimbo yekwaChihota wavari takamutorera murume wake. Mukadzi uyu achibvunzwa anoti amai ava vari kunyeba, mashoko avari kutaura haaziriwo, nokuti murume wavari kutaura kuti inini ndakavatorera murume haasi murume wavo, iboyfriend. Murume uyu iko zvinozvi anogara kuBeatrice, neniwo kuBeatrice kwacho ndokwandinogara. Saka murume uyu wavari kutaura haasi murume wavo, iboyfriend. Murume akatouya achindikombisa winini. Asi mashoko akuchitaurwa nevanhu vanoti iwo zvakaita mai ava ndizvo here, zvekuti mai ava vanouya kuda kuzonokora tsoka yemunhu parufu panotsikwa nemakumbo nevanhu vakawanda? Wanda ko vakadini kuenda kumba kwaanogara? Kwaanogara. Ende mukadzi uyu haasi kwaChihota, mukadzi uyu anobva kuBeatrice. Kana achienda kwaChihota anenge achitoenda kumba kwababa mukuru wake. Kunoshanya. Kunoshanya. Ende nguva yakanokora mai avatsoka, mukadzi uyu angasati asvika parufu. Ende mukadzi ari kuda kunokorwa uyu haasi mugari wemaChihota, aitoshanya nevanhu hama dzaakashanyira sizvo vachida kurufu, akati handiitisi. So nyaya iyi yatova matare edzimhosva. Yakaenda kwamambo? Yakaenda kwasabhuku. Sabhuku ari kushedzera kuti inofanira kuti iende kwani? Kwamambo. Kwamambo. Sabhuku hapana zvavakatonga. Iko zvinozvi vari mashoko avo, pane mamwe mashoko ekuona kutoti mashoko akadai so anonetsa. Ivhu rakachengetwa. Izvi ivhu rakakandwa pasi, rasai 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 pasi, asi vanhu vanozofunga papai manje kuti aiwa, tinge singafaniri kuita sei? Kurasa. But manje pane mavideos manje. Atoripo izvo zvamwe vachitotaura kuti ha, ininini ndakashungurudzwa nemunhu uyu. Dai makanga muripo pandaishungurudzwa ka, mamusingamuzivi. Patori nemumwe munhu pavhidhiyo aitomubvunza kuti, "Amai, imimi zvamuri kuita izvi zvinoratidza kuti mabasa eusiku kunokura tsoka. Kana maenda nayo tsoka, muda kunoidii munhu wacho muchimuona?" Asi munhu uyu maishanda mese here mabasa pamwe eusiku? Vakati, "Kwete, handizivi iye kumba kwake kana aita mabasa eusiku, but ini ndangotora tsoka chete." Vedare, 0713938538, ngatibatsiranei. Chihota, kana muchitibata, please pindai muchirongwa. Ndozvakuti Centenary chimuti chinobata. Pindai muchirongwa tibatsirane. Icho chekuCentenary. Chiri kutyisa chokwadi, nokuti hazvisi nyore kuti munhurume ashanduke kunzi ave munhukadzi, nokuti munhu akadaro ukama hwake hunonetsa kune dzimwe hama, kunyanya pakutaura nyaya mukugeza. Okay, mukugeza macho hanzi zvotomuremera. Dai vamubatsira, vazama nepese pavanogona, nekuti hazvishamisi atori munhu mupenyu ari kushereketera mwana asina mhosva. Kanyemba Mutsa, John Komo, Stole, Esaka Nengoni, Miriam Charova, Dzalaki Makanjira, Prince Muningi.